Right, muri yeZimbabwe makadiko kwese kwamunodai muri zita ndi baba chocolate noni zitakuzwa kwa njerere apano patichika MTV patinokupa nyaya dzakasiyana dzinoitika kumatunhu atigere nakatikomberedza. Nhasi ndikata sezvo iri Sunday kudai ndimbofamba ndimbonoti zvakamira sei. So ndine muenzi wandinaye ndataiwa zvakanaka timbozivana ndikuziva kuti ndezvipiko zvatingakwanisa kugoverana zuva ranhasi. Zvakanaka tangokwanisa kudini kukwazisai obva atiudza kuti ndiani. Makadiko baba, sanganai nevateereri. Tinofara kana muchifarawo baba vangu. Inini ndinotwa Bishop Moses Zarimba. Ndoda kuti kazuvai vateereri. Tinokugamuchirai Bishop Moses Zarimba. Kana pakutorwa nenyaya dzezva Moses ndofunga ndo panotangira Moses wacho ipapapo. Right, muri yeZimbabwe ingada kuziva kuti Bishop Moses Zarimba ndeve ministry ipi uye inowanikwa kupi, kana kuti nde chechi ipi inowanikwa kupi? Bishop Moses Zarimba vanotungamira ministry inonzi Dunamis by Grace International. Dunamis by Grace International ministry yakatangira nemuBotswana, ikapinda muMalawi, ikapindawo muSouth Africa, ikapindawo muUK, ikazodzokerawo mainofanira kunge yakatangira muTsonzo. Ndokuwanirwa nyasha zvikanzi inonzi Dunamis. Chii chinombonzi Dunamis? Dunamis, patinenge totaura nyaya yeDunamis taakutaura magwaro eshoko raMwari akadzika. Dunamis inotorwa kubva kuna Acts chapter 2, Acts chapter 1, Jesu achitaura nevadzidzi vachiti muchapiwa simba kana mweya mutsvene auya pamuri. Saka simba, wedhi rekuti simba riya ndo rakatorwa kubva kuoriginal language yavanoti Greek yakanyorwa nayo Bible. Wedhi rekuti simba rakatranslatewa kuwedhi rinoti Dunamis. Saka Dunamis harisi shoko rechirungu, ishoko rechiGreek ravakazobhorowa vakatora shoko rinoti dynamite rakabva kuDunamis. Saka Dunamis ishoko rinotaura nezvesimba raMwari rinoiswa mumunhu. Asi simba iri Satani pacho zvake haana Dunamis. Ane rake simba but haasviki palevel yesimba rinonzi Dunamis. Isimba rinobva kuna Mwari chete. Mangozvinzwirawo. We have the night of Dunamis. Usiku hwesimba. Ndazonzwisa ndipo ndangonzwa chizi Dunamis ndikataiwa chii chinombonzi Dunamis. Saka mazwa ndati aiwa chii chinombonzi Dunamis panzi hanzi inonzi Dunamis of grace, simba renyasha pasi rose. Saka ava ndo tingada kuziva kuti iyo Dunamis yacho, who is the founder of Dunamis? Who is the founder of Dunamis? Tanzwa kuti muchitaura mukati iyo Dunamis yakatangira pana Acts of the Apostle. Zvoreva kuti mubhuku raActs ndo pakatangira chechi kapo. Ndo panotanga chechi. Ndo panotanga chechi. Saka pana Dunamis ndo pakatangira chechi. Ndazwa zvakare muchitaura kuti yakudzoka kwayakatangira kuTsonzo, asi zvambonzi yakabva kuBotswana yobva yaenda kuMalawi, yobva yaenda kuSouth Africa, yobva yaenda kuUK, ichitiza Zimbabwe. Ndapafarira zvangu ipapo. Zvinoitika manje ndezvekuti mukudanwa nemukufamba neshoko raMwari, kunzvimbo kwatanga takaenda tichinogara nekutsvaka mabasa, ndo kuzotanga kuresponda kucall. Tanga tabuda muTsonzo, asi kuTsonzo kuriko kwatakaberekerwa. Ndosaka muchizonzwa kuti Jesu akadzoka Jerusarema kwaanga arirwa. Saka unombobuda asi unozodzoka. Apa patinoda kutaura nekutanga kweDunamis. Timbotanga riri simba chairo richibva kuActs chapter 2 tisati tava kuchechi
yatakazoratidzwa naMwari kuti iwepo. Mukatarisa vanochera migodhi yegoridhe vanoshandisa anonzi madynamite. Akaongorora simba redynamite riyari akazongoerekana ati dunamis. Saka mukuita kwazvo zvese dunamis Satani haana. Dunamis vanhu vese vamunoona vanoita zvesimba nevanoita mapipi. Kana taakutaura zvedunamis taakutaura zviri pamusoro pazvose. Saka mukatarisa chinamato chatava kunamata mazuva ano, Bhaibheri rinoti umambo hwaMwari hauzi mumashoko, huri musimba. Tichitaura nebhuku raActs chapter number 1 verse 20 inotaura iyo ichiti, Acts chapter number 4 verse 20 inoti umambo hwaMwari hausi mumashoko, huri musimba. Kwakudiwa kuratidzira kwesimba raMweya Mutsvene. Mwari waoneke panyika, ndo pakanzi dunamis ngaichiwepo. Alright, tiri ipapo, ruzhinji rungada kuziva nekunzwisisa, nekuti tikada kutarisa kuwanda kwemachechi kwaakuitika, mungava here muine chiratidzo chamungakwanisa kundiudzira kuti nemhaka yei machechi akuenda kunowandisa? Ndava tikapinda muBhaibheri noti nemazuva ekupedzisira, ndoti timbofamba tese ipapapo. Handiti nezuro takanga tiri muvhali. Ko imi makaitira chiko pavhale apa titange tapindura nyaya yekuwanda kwemachechi, tozodzoka pavhale. Hatisi kuda kusiya mubvunzo unopotswa. Chiri kuita kuti machechi awande, pane reason iripo iri positive, kozoita reason iripo iri negative. Zvakuda munhu kuti azive shoko raMwari woziva pekuenda. Izvoone kuwanda kwakaita machechi zvakunetsa kuti munhu wati haanawo yake yaanopinda. At least kuwanda kuri kuita machechi kuti munhu awane inomusuta woenda kuchechi. Tinokurudzira kuti munhu ngaaende kuchechi anonamata Mwari. Kozoitawo zvimwe zvatiri kuonawo sevana muzvinafundo weBhaibheri, kuti tine zvipo zvatinoti isusu zvipo zvaMwari. Pachirungu vanoti the call of God or the gifts of God. Zvinova 5. Zvinoti muapostora, zvoti muvhangeri, zvoti mudzidzisi, zvoti muprofita, zvozoti mufundisi. Zvipo izvi zviri 5 izvi ndo zvatinoti munhu akadanwa naMwari anogona kutanga sangano, kana kuti anogona kupiwa sangano kuita mufundisi. Kozoita isusu atinoti isusu zvipo zvaMweya Mutsvene zvinova 9 zvinowanika kuna Acts, zvanonzi nechirungu the gifts of the Holy Spirit. The difference yezvipo izvi 5 ne9 izvi zvinoti 5 izvi zvinofamba neoffice necharacter, 9 izvi hazvina office, hazvina character. Saka 9 izvi zvinofana kushanda zviri pasi pemunhu ane chipo che5. But pa9 apa panowanzo kudhonza vanhu vakawanda kupfuura pa5 pamwe pacho. But ava kana vane yatiri kuti vakufunga kuti vane popularity vanobva watanga chechi. But chechi ya inosara ine in balance, nekuti number 1 hakuna character, number 2 hakuna office. Saka ya chechi ya wafounded pachipo. Pachipo chaMweya Mutsvene tine machechi akawanda ekuti this church haina chimwe chainopa kunze kwe-deliverance. This church haina chimwe chainopa kunze kwe-healing. This church haina chimwe chainopa kunze kwe-prophecy.
ichechi yagara pagift kwete pacalling. Alright. Saka character yechechi iyoyo inogara iri questionable. Ndava hapana chimwe chinofidwa pachechi ipapo kunze kwearea yegift iyoyo. But chechi iri kuleadwa necalling inenge yakunzi platform, nekuti inochiunza magifts ese anomanifestai osimuka paplatform 1 ari pasi pecalling. Then chechi iyoyo inosangana neyatinoti isusu a balance medical Christian food. Alright. Church mataura nyaya yezvipo. Ndingada kuti timbodzoka kumashure zvishoma. Panhau yezvipo ndabvunza mubvunzo uchiti nemhaka yeiko machechi awandisa uye zviri kuratidze chii? Mukati aiwa zvipo zviri kudini? Zviri kusiyana. Tikada kupinda mubhuku yaHosea chapter 4 verse number 6. Iri kuti vanhu vangu wakuparara nekushayiwa zivo. Chaparadza vanhu pari zvino ndinogona kutaura kuti izvezvi vana ndandiri kutarisa hangu nezuro sekutaura kwendamboita ndikati raiva zuva revhale. Ndaiona vanhu vaipanana maruva, vanhu vaiita zvebute, vamwe vaitorova bute chairo, kutorova bute chairo handiti. That's why ndati chingava chiratidzo chipi chaakuratidza kuti nemhaka yemachechi awa. Ndomapindura ndikati no, munhu akuenda kuchechi inomusuta handiti. Right. Ini ndaakubvunza kuti kana ndaakuitawo zvekuita zvechivanhu nechikristu zvinofambidzana here? Maita zvakanaka. Titange tabata kuscripture kwamabata. Vanhu vangu vanoparara nekushaya zivo. Mukatarisa Hosea ari kumaminor prophets, but ndiwo maprophets ekutanga akati tangei mbijana kushumira kuIsraeri. Panguva iyoyo pane yainzi divided kingdom, because Israel yanga ine 12 tribes, 13 of course. Jacob akazvara vakomana 13, asi akazova ne12 tribes because Joseph haana kuverengirwa apa because aive nenhaka yake yanga iri kuEgypt. Saka pa12 tribes apa pakaita divided kingdom, tikaita Judah neIsrael. Judah yanga iri two matribes, Benjamin naJudah, nekuda kwecovenant yakaitwa naJudah panguva yavaida kutorani Benjamin kuenda naye kupi. Saka tichizodzoka apa pana Hosea apa ari kuIsraeri aifamba naJona. Jona naHosea vaiprofita nguva imwe chete. Time yekuti Isaiah aifamba naMika ari kuJudha, Hosea naJona vaiprofita vari kuIsraeri. Amosi anga ari muprofita, ndiye anga ari muprofita mukuru manje, ari kurova Judha zvese neIsraeri. Amosi ari advisor vavakomana vese vari 4 avo. Saka nyaya yaJona yekuti vanoparara nekushaya zivo, yaHosea yekuti vanoparara nekuparara zivo, kwanga kwaitwa inonzi captivity yanga yaitwa neAsiria ichiuya kunotora vakomana weIsraeri vachienda kuIsraeri ichitorwa kuenda mucaptivity yekupi? YekuJudha, yekuAsiria, kuNineveh. Saka pakaita clash yemanationalist wakafanana naHosea naJona. Noti wana Hosea, wana Hosea naJona. Saka imamwe ma-preachings, ma-messages nema-prophetic messages aiuya nevakomana aipokana nezvido zvevaIsraeri. NdavaIsraeri vaida vaSiria kuti waparare. Jona ndosaka makanzwa Jona achinzi enda unoparidza repentance kuAsiria naMwari. Ivo vaSiria vari vauya kunoparadza Israeri. Jona akati handiendi uko kunoparidza kuvanhu vakauya kunouraya madzibaba edu, vakadonhedza dzimba, vakatitapa. Saka paiwe neclash yemamessages aidiwa naMwari neaidiwa nevanhu. Ndosaka taakuona manje vakuti vanhu vangu asi zivo yezvinodiwa naMwari havana, ndo yava kuvaparadza kunyange ndakavasarudza.
Saka tine dambudziko manje rekuti vanhu vaMwari vakasarudzwa naMwari zvido zvavo nezvido zviri kudiwa naMwari zviri kupesana. Ndo zvimwe futi zvaita kuti machechi aite sei awande. Nekuti ndopamuri kunzwa kuti vachada mari. Mukanzwa mamwe maoffering nemazita emaoffering anotaurwa muchechi mubhaibheri anobva avako seed. Pamati seed apa ndo pane nyaya baba. Iyi ndinoziva zvangu kuti ichanditsvagisa nevanhu asi rega nditsanangure. Baba munda uri apa une chibage munda uri apa. Kumasaidi kwedu ndiri kuona kuine chibage vanhu vakarima. Chavakaisa pasi chinonzi chi vakasakura vanhu vakamirira mvura iri kutoti naya izvezvi kuti seed ikure. Izvozvi vakamirira vakagarira moyo yakamira kuti toda kukohwa. Seed iri pai iri mumunda mavo. Baba muri kupazwa here? Munhu kana zvichinzi seed time and harvest is plenty. Munhu zuva nezuva anofana kudyara. Ukadyara season yega yega unokohwa season yega yega. Asi kana taakutaura nyaya yeseed irimo mubhaibheri, dambudziko ndeyekusidha kwacho kwatiri kuita. Kamudyariro. Mari yese yaunoona iri access ndiyo inotaurwa naProverbs chapter 24. Chipavhurire achapavhurirwawo, achakodzwa. Chipavhurire achiri sei? Achakodzwa. Asi uyo anozviunganidzira achazvikokera chii? Nhamo. Ishu iyayi haizi yekungoti tinofana kuramba tichipa kuti tigopiwa. Ndo economics dzinoda kuzikanwa munyika. Zviri kunzi invest, don't save. Ukaisa mari mubhengi kuma savings, kaprofit kanobuda kari kashoma shoma. Ukainvesta inozoya yawanda pamwe times 2. Ndo zvauri kutaura chete ipapo. Ndo context iripo yaSolomon. Saka tine dambudziko isusu rekuti tinoseva instead yekuinvesta. Saka tinofanira kuinvesta kapainzi chipavhurire kana taakuti seed. Inini ndine $500 dzandatambira nhasi mwedzi uno ndiri teacher. Ndabva ndashandisa 300 ndasarirwa ne200. Ndakuda kunosidha 200. Kutora 200 ndogadzira ka small business kangu inini. Ndo manager ka small business ikako kumanager ndokusakura ka ndokuisa ma fertilizer ndokudii. Profit yeka small business ndo harvest. So it actually means muri kutaura kuti inini kana ndikaendesa mari yangu kuku ndoisa muenvelope ndoti mufundisi ndauya neseed yangu. Handitika ndoita futi muenvelope yemufundisi ndauya netithe yangu. Handitika ndinozoita mari yandinoenda kunoisa mubasket yeoffering. Is it zvakanyorwa here iroro kuti mari yese? Mawerengera andakaita seed nekunzwisa kwandakaita. Seed ukaenda nayo muenvelope pamwe unoda kunonamatirwa. Asi kana yakuiswa seed wakudyara mbeu unodyara mumunda mako. Uri kuisa mubusiness mako. Woimaintaina mubusiness mako. Yobereka zvibereko. Zvibereko izvozvo ndo zvatiri harvest. Ichibage chakarimwa mumunda umu matiri kuona. Munhu akaisa seed akutomirira harvest. Ini mungandipa seed ndobva ndaishandisa kunovaka imba yangu. Imi muchazoharvesta paimba iyoyo here? Handi harvesti vazvigona. Saka imimi muchaimaintaina sei seed iyoyo nemisodzi yeprayer here? Ko ivo vamuri kusidhira vari kusidhira ani? Asi ukatora ukati apa pane mabubblegum pamwe wasidha ne50 US wabva waisa katebhuru kemabubblegum. Next month wasidha waisa katebhuru kemaorange. Next month waisa katebhuru kemalemon. Uri kutengesa apo wakutokohwa profit yemalemon.
profit mapublic kunyange tu profit kwacho tudiki profit yauri kucollect apa ndo harvest paharvest paya ndopa kuti aiwa regai ndibviso tithes regai ndibviso offering free will offering. Saka aito bhozi ndinotonzwa zvitonzi hamuna kubvisa mari yeseed, saka hamukwanisi kunamatirwa, hauna kubvisa seed nekuti hazvinhu zviri kuitika. Haukwanisi kubatwa musoro namufundisi kana usina kuisa mari yeseed, ende haukwanisi zvakare kukochi uri munhu anoverengwa wakapa anoverengwa vanhu. Imboda kunatsa kunzisa iko nauye partnership yakamira sei? Partnership zvinhu zvese zvinongoenza mari zvakuenderana nemachechi. Alright. Zvakuenderana nemachechi nemavision ane mafounder emachechi. Inini kwedu ndine partnership inonzi Dunamis by Grace International. Ndine partnership yandinayo nevanhu vechechi yandakaona mushoko raMwari. Kune vamwe vanoti hatibvise tithes, vamwe tobvisa tithes. Inini ndakaverenga partnership ndikaisa kunyika ndikaisa kuchechi, ndikaona kuti tithe inobviswa nemunhu ndo partnership yake nechechi, ndo partnership yake naMwari. Alright. Tithe yakatangwa kumashure Old Testament, kunana Genesis, kunana Exodus. Civilization ichiuya muEgypt ndo pakatangwa yainzi tax. Ndo yatiri kuti tithe. Tax inobviswa kunyika. Kana wabvisa tax kunyika, chii chiri kuitika? Uri kuita partnership nenyika. Wane voice munyika imomo nekuti unobvisa tax. Mari yaunobvisa yetax ndiyo inobhadhara mapurisa, macivil servants, kugadzira marodhi. Saka wane voice wakufanira kuti ukataura wozwikwa nekuti unobvisa tax munyika. Wane partnership nenyika yako. Nyika yese yaunobvisa tax wane partnership nayo. We are having a saying in that country. Alright. Unozwikwa negovernment, unozwikwa nemachief, unozwikwa necouncil. On a natural fact, unofanira kunzwikwa nekuti you are supporting the progress yegovernment. Ndo yatiri kuuya yazouya kuchechi yakunzi tithe. Yakutaurwa naMwari pachake. Saka paunobvisa tithe uri kuita partnership namufundisi wako. Woita partnership naMwari. Woita partnership ne the whole church. Because uri kusapota kukura kwechechi. Nekuti kuti chechi ifambe noda mari. Alright. Ndosaka zvanzi hunzai zvegumi zvenyu muimba yangu pana Malakai chapter 3 kuti muimba yangu muite chikafu. Zvisingareve kuti kana yauya mufundisi wakudya. Alright. But basa ramufundisi tithe yauya ndeyekumaneja maprograms SM church. Kana chikafu chauya chichadyiwa nevaRevhi. VaRevhi vachadya nechirikadzi. VaRevhi vacharana maaffairs echurch through that money. Right. Muri yeZimbabwe nemi matereri kutaura kuri kuita bishop. Ndinoimba nekutenda kuti mune zvamuri kunzwisisawo, mune zvamusati bosi tine izvo ndine nyaya ndomboti toita setichadzosana kumashure pavataura nhau yezvipo paya zvikanzi tataura statement panzi vanhu vangu. Saka nhai bishop ndine mubvunzo mudiki zvokuti vateri vangada zvakare kubatsirika musiyano uripo wa men of God na men in God, because of
in zvasiyana. Mandifungisa imwe nyaya yakaenda mukoti ya in na off. Jaji akabvunza kuti in zvakafanana here na off, zvikanzi hazvina, zvikanzi mari dzeku in dziri kuenda here ku off, zvikanzi hadzina, zvikanzi gaigara yakadaro. Muri kutaura chokwadi. Hatisina kuenda nemberi ikoko. Muri kutaura chokwadi. Men of God, pane zvimwe zvinhu zvatoda kuonesana sevana vaMwari. Ndambotaura nyaya yezvipo ekuti pane yatinoti isusu ma-callings of God, fivefold ministry, ndikamadoma anofamba neoffice. Those gifts are without repentance. Hauzviwani kana kuti zvinouya hazviuyi pauri nekuda kwekuti watendeuka. Kana kuti unoda kuti utendeuke kuti chipo chakadaro chiuye kwauri. Ichocho ndo chatinoti that is the purpose of existence. Vakazvarwa zviri mauri usati watendeuka. Icho manje ndo chinonzi kuna Jeremiah, I knew you before you were conceived in your mother, and I conceived you and I made you a prophet. So Jeremiah atobuda atova muprofita akare, asati aprofita zvake. Saka kuzoona manje kuti muprofita ndio itinoti confirmation ye calling. Saka kana tiri kuti isusu men of God, tiri kuti munhu akazvarwa aine purpose yekuita basa raMwari kubva pa fivefold ministry. Saka chipo icho chinogona kutoreacta, kutopinda in action Mwari wacho wasipo. It is without repentance. But iye manje ane chipo ichocho akuchidiwa manje kuti achiwe in God. All right. Saka kana akuti in God, zvakuti chipo chiya chakufamba in partnership with God. Thank you. Then kwazochiuya manje kuti pane asina chipo chacho, but he is in God. Yeah. But hasi hama hake mumaministry atutaura fivefold deeds, but he is in God. Hazvinoda afana kutanga chechi. Asi uya neofisi uyu kuti azonzi akuita zvaMwari ngaagare muna Mwari. Saka munoona manje chinoita kuti tivhiringane. Tinofunga kuti kunamata stereki, kugara muprayer ndokuwa mupresence dzaMwari. Tine kamwe ka literal thinking katinoita kana tisatanyetsa kudzika nekufunda shoko. Kumbova in God kunorevei. Tinoita zvese zvatinoita kuti tobva tauya tobva tarowa all night prayer tobva tafunga kuti tiri muna Mwari. Ayo. All right. Ko ndikabhabhatidzwa ndamunhu wani. Kubhabhatidzwa kune nyaya. Kana taakutaura kubhabhatidzwa kune nyaya. Tisati taenda kubhabhatidzwa ngandimbotaure apa. Pana in God. Apa pane nyaya. Pekuti purpose. Munoona Jona achinzenda kuNineveh. Jona ndokufunga kuenda kuTashishi. Kwakwenda kuJopa kwakubhadhara mari yakwana. Mozaka nochida kuita corruption ka. Zvese zvekubhadhara pa corruption nozviwana kana unoita zviri straight mari inonetsa kubuda. Jona akasvika akabhadhara mari yakakwana kana kumbonegotiate muchikepe. Achienda kupi? kuTashishi. Reason yakaendera Jona kuTashishi ndeyekuti nguwa iyoyo Mwari wangu asina kumbobvira wazviratidza vari kunzvimbo yeTashishi. Saka zvino ndikaenda uko mweya wechiprofita hauendi neni. Ndio yatiri kuti modern tech nhasi ndokwaienda Jona. Saka wozwa Bhaibheri rovhura kuti Jona akabva pamberi paMwari. Pamberi paMwari paakabva ndepapi? Akabuda mupurpose yaMwari yekuenda kuNineveh. Atobuda pamberi paMwari. Saka ukaona uri outside the purpose of God of your life, you are not in God. No.
Unokona kunamata munamato usiku hwese asi usingori mupurpose yaMwari. You are not in God. Ndosaka muchiona bhuku raEsther baba. Idiki bhuku iro but mukaritarisa munoona kuti hamuna kana zita raMwari kana title kana nickname yaMwari yakanyorwa imomo. But zita remambo muHedheni Ahasuerasi rakanyorwa 192 times mubhuku raEsther. Reason ndeyekuti chii? Ndeyekuti varume ava history bhuku raEsther rinorekodha history yecaptivity yeBhabhironi yaNebhukadhineza yeJudha. Saka nguva iyi inozorekodha history yekunga vanhu vanzi ngavaritene kuJerusarema watodzokera. But vanhu vari kurekodwa muhistory yaEsther vanhu vakaramba kudzokera kuJerusarema. Vakagara muPersia vachichiwa beautifulness yeBhabhironi yanga vakwana Nimrod nepeace yanga irimo. Saka vakazova outside God's will but not beyond God's care. Saka hunzwi Mwari achitaura imomo kana kuti iwo achitaura naMwari asi tinoona ruoko rwaMwari ruchibata pamusoro pavo. Kana Modhekai akataura kuti rudzikinuro rwevaJudha ruchabva kune rumwe rutivi, haana kuti kubva kuna Mwari. Nekuti they are outside God's will but not beyond God's care. Saka kuwa muna Mwari, it's in his will, the will of God, not yangu. Saka the will of God manje ndo Mwari vanotaura panzvimbo imwe chete. Mwari vanotaura in his will. Ukapinda muwill yaMwari unowanzwa every day. Thank you. Wachitaura tene kune kwatatida kudzoka kuya kubaptism. Ndo panduro ndakupeta kuda kuti tifambe papa. Baptism inoda kunzwisisiwa. Kune yaJohn kuita yaJesu. But baptism ndo pamuri kunzwa kuti Mungu kubva munguva yaJohn mubhabhatidzi umambo hwaMwari hwakarwiswa nechisimba ukatorwa, asi vane chisimba ndo vanoutora. Mukainzwisisa scripture iyoyo. Kwanga kuina Judaism before. Netsika dzechiJudha dzawaipira vachipira vachinamata vachipira. John auya nedoctrine imwe yekuti tendeukai mubhabhatidzwe muzita raMwari. Saka doctrine raJohn nedoctrine rechiJudha roti ngatibhadhare njiwa panapa tiipire zvasiyana. Saka violence yairwa apa yanga iri yemadoctrine kwete yekutorerana zvinhu nechisimba. Alright. Ndo kuchizouya Jesu manje achiuya achibhabhatidza. Saka takuchiuya pamabhabhatidzirwe tinotanga tatarisa inonzi reason of baptism. Pachirungu vanoiti is the outward appearance that reflect the conviction that have happened inside. Aconvicta munhu ndiani? NdiJesu. Saka kana tichimubhabhatidza tinoda kuratidza Jesu here? Kana tiri kumuendesa kuna Jesu here nekubhabhatidza, aiwa Jesu ndiye atomuconvicta akatomuunza akatomuregerera. Saka kubhabhatidza hakunei nekutaura Jesu kana kuendesa kudenga. Right, panyaya musati paenda ipapo kanidzoke panyaya yekubhabhatidza. Papane nyaya. Jesu ndiye aconvicta munhu. Isu takumubhabhatidza muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Tamubhabhatidza into Trinity. It's correct. Takumubhabhatidza muzita raJesu. It's correct futi. Ndiye akafira munhu. Anditi ka? Bali pakubhabhatidza pane zvazvinoreva munhu akanyikwa mumvura. Zviri kureva kuti isaini yekuti afa muzviwi. Akabuditswa akamuka mukumuka kwaJesu. Alright. Saka mukazomunyika futi. Kudzoka. Mati equation of baptism handiti ka kufa nekumuka kwaJesu. Afa mukufa kwaJesu muzvizvani. Right, muri yeZimbabwe muri kunzwa kuti hanzi kana munhu uchinge wakabhabhatidzwa kana uchinge wasati wabhabhatidzwa uchida kubhabhatidzwa, hanzi kune rubhabhatidzo rumwe chete, hanzi wafa muzvivi womuka muna Kristu. Right, handei pechipiri. Saka ukabhabhatidza muzita raBaba muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene,
zviri kureva kuti paunonyikwa payapa ndo panotaurwa muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene wozobuditswa. Wafa mukufa kwa Kristu muzviwi ukamuka muutsvene nemumuka kwa Kristu kawani. Ukazotanga kunyikwa futi zvakuita sekuti pamwe Kristu akafa futi kechitu. Ubvamuka. Ubvafa. Ubvamuka. Yeah. But even ukanyikwa ako katatu hazvikutarise kuenda kudenga. Nekuti kubhabhatidzwa nekusabhabhatidzwa. Kana watendeuka wagamuchira Jesu unoenda kudenga. Asi kutenda kubhabhatidzwa iobedience yekutenda muna Jesu. Iobedience yekuita pamberi paJesu. Nekuti Jesu ndiye akapa command yekubhabhatidzwa. But sei command yakauya ipapo toda kubabata ipapa sei vanhu vakazonzi ngavabhabhatidzwe ivo vachigona kuenda kudenga nekuti watendeuka. Ndambavha yakatendeuka pamuchinjikwa haina kubhabhatidzwa. Haina. Hakuna maswimming pool. Alright. Mbavha. Nguva yatainoteera yana nemaapostora. Vanhu vaiurayirwa kuparidza Jesu. Alright. Saka kwaive kuine mamwe maactivity akaitirwa munguva iyoyo. Ukasvika kune chechi pane imwe chechi anoda kutaura nezita nekuti zvakakosha. Inonzi United Methodist. Muchipinda vanoti ngatiite chitendo chevapostori. Chitendo chevapostori chaiitiwa nemaapostoro angasiyiwa naJesu. Alright. Kuitira kuti pavanosangana vazive kuti ari kusaidi kwedu ndiani. Nekuti vaiita basa rekubatwa vachiurawa nemhaka yekuparidza Jesu. Saka ndinotoita kuna Mwari Baba umwe chete ichocho icho Denga risingagumi. zvaiitirwa nguva iyoyo kusanganisira nebaptism. Alright. Because kankati isusu is an outward appearance that shows the conviction that have happened inside. Conviction yacho inenge ichiitwa kunani, iri kushowa kunani ndaMwari ndiye convict. Hatidi kuratidza Mwari kuti munhu yatendeuka iye Mwari ndiye amutendeudza. Alright. Mweya mutsvene ndiye convicta munhu. Saka toratidza ere Mweya mutsvene kuti atendeuka? Takuratidza ava vari pamwe pachechi ava wawitnesse kuti uyu amumwe wedu. Saka zvinoine kuenda kudenga. Nyaya yekuenda kudenga nebaptism zvakatosiyana. Kutoenda kudenga irelationship yako naMwari. Asi baptism kuratidza unonamata nawo kuti tava mwe chete. Right. It's okay. Zvakanaka muri yeZimbabwe kutaura kwandanga ndiri kuita na Bishop Moses wekuDunamis. Ndafara zvakanyanya nekusanganiswa nawo kuti akandokake kusangana kwetaita naBishop kake chipiri nchisangana nawo. Asi ndanatsa kuona nekutimbodzidza zvimwe zvinhu nekuonesana ndava nyaya yedu hombe yanga yairi pekuti baba vana vedu vakurasika. Wakuita dambudziko rekuti hatichazivi kuti toitawo sei nevana. Saka maona tati kumbobata mibvunzo yakadini yakasiyana kuti tinyatse kusvika chaipo pamoyo wenyaya. Zvakanaka avadiwa vateereri, ndiapi mashoko baba emukupedzisira emungada kutipa sezvo tasangana muna February kudai? Ndinoda kuti nditi kuvateereri venhepfenyuro yedu ino yakanaka kwazvo inotifambisira zviziviso nemashoko. Dunamis gore ra2026 ichanga ine moto wamweya mutsvene, simba rekudenga risina zvimwe zvinhu zviri mariri. Kunyanya vari patsonzo watsomba mutare Manicaland. Dunamis yaburuka nenzira inoshamisa inodzikinura vakatapwa nemweya yetsvina, varoi vanoda kutendeuka, n'anga dzisingachadi zvinhu zvadzo, nevese vari kushuwira kunamatwa kwaMwari, vatambura nevana vevanhu vari kurova madrugs, vatambura nevana vari kutora zvinodhaka, vatambura nevana vasingachakwanisi kuteerera vabereki. Tarisana ine Dunamis by Grace International.
tarisanai nedunamis by grace international. Tiriko tigobatsirana, tigoshumira shoko raMwari, tigonamata Mwari, tigoona Mwari tiende kudenga muzita raJesu. Zvakanaka. Kune vachada nhamba dzavo dzekufona handichadziisa pascreen apo, mofonera ipapo. Nhamba dzavo dzekufona dzichasei pascreen ipapo, muchiitirwa zvakanaka. God bless you. I'll be blessed. Tosangana zvakare muzvikamu zvinoteera. Ndini wenyu Baba Chocolate, takudzwa wekwanjerere, Manicaland Province. Thank you. Chikatawo.